Kune munhu wese anoda kuziva dzinza rake, ari kutsvaga mubereki vake, ari kutsvaga baba vake. Platform inoyi yakasununguka pachena. Asi hakuna mwana anogara nababa kana asingadi kuziva mai vake. Hakuna mwana anogara namai asingadi kuziva baba vake. Kune havo wanofarira, wanoda, vanonzwa nemwoyo kuti wakwanise kusponza chirongwa chino ichi. Tinokupa iwo mukana makasununguka. Chinongondiremera panyaya iyi imari yetransport. Sindinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva, uye maronda emoyo achapora. Right, makadiko muri yeZimbabwe kumatima enyika kwese kwa muri zita ndonzi DJ T1. Tiri pano pa Tichikachi MTV apo patinenge tichikubatira nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwechete neakatikomberedza. Nhasi ndauya pamberi penyu kuti nditore mukana wekukutendai muri yeZimbabwe kumativi mana enyika kwese kwa muri muZimbabwe, South Africa, kupi, Mozambique, Botswana, Tanzania, kwese kwa muri ndiri kukutendai nerutsigiro rwamuri kutipa. Kunyanya panyaya ya chipo. Panyaya ya chipo ndakaona kuti vana vemuZimbabwe takabatana ende tinoita chinhu chimwe chete. Ipapo ndinoda kunyanya kukutendai zvikuru nebasa ramakabata. Ndinoona vamwe vari kufona vachitaura kuti Tichikachi tiri kutenda nebasa rawakabata, but ndenge ndisiri kushanda ndega, ndenge ndichishandawo nemi imimi muri kwamuri ikoko. Saka izvozvo ndinoda kuisa mbiri nekutenda pamwe chete nerumbidzo kunyanya nebasa ramakabata muri yeZimbabwe. Ndinokutendai, rambai makadaro. So zvinge zvisiri nyore, asi basa rakabatwa tikasvika patakasvika, munhu wese achiona. Right. Kuseri kwacho nyaya ndoda kutaura panapa, ndoda kuti munyatse kundinzwisisa muri yeZimbabwe. Kuseri kwenyaya yachipo, isisu takaita nemwoyo ende tichida tine tarisiro yekutiwo pamwe tinogona kuruza, pamwe tinge tine pfungwa dzakawanda, asi tinotenda Mwari kuti takasvika patakasvika. Saka nhasi ndane macases akawanda evanhu vari kutsvaga hama dzavo. Ndane macases akawanda evanhu vari kutsvaga hama dzavo. Saka so inini handisi kuramba kuti tibatsirane kutsvaga hama dzedu. Izvozvo ndiri kuzvibvuma sebasa ramandipa imimi kuti platform inoyi ngatishandisei nzira idzodzo. Handisi kuzviramba. Tinozviita. Asi chandinoda kukumbira kwamuri yese yeZimbabwe, kwese kwamuri pamusoro penyaya yatoda kutanga iyi, kana kutoti panyaya yatakatanga, ndeyekuti inini handisi kushanda ndega, ndiri kushanda nemi. Imimi ndimi muri kune vanhu, inini ndiri kunoku. Zvatakangoita zviya please, ichi chachikumbiro. Patiri kuisa chirongwa chino ichi, patiri kuita program inoyi, takabva taipa zita kuti mwana anoda kuziva dzinza rake. Ndozita rechirongwa chedu, mwana anoda kuziva dzinza rake. Kune munhu wese anoda kuziva dzinza rake, ari kutsvaga mubereki vake, ari kutsvaga baba vake. Platform inoyi yakasununguka pachena, pasina mari. Uyai nenyaya dzenyu, ngatigarei pasi, tonzwa nhoroondo yacho kuti yakafamba sei, then totangira ipapo tichienda kumberi. Munyika mune vanhu, ndo vandiri kukumbira kuti guys ngatichishandei tese. Ukaona taposta video yemunhu ari kutsvaga hama yake, kana iwe uchimboziva kuti panext pako pane munhu anonzi Chimuti, tifonerewo kuti mukoma Tichikachi,
Panext pangu pane wanonzi wachimuti kaimi. Komadi kumboya mambo konfirma kuti ndiwo here pamwe zvingangodaro hawo wasiwo asi waripo wachimuti. Izvozvo zvinotipa direction yekuti tisvike pane munhu watiri kuda. Zvakarewo kune vanhu vari kuziva kuti vane hama dzavo, vane vana vavo vari musango. Platform inoyi makasununguka futi kuti bata imimi vanhu wari kuti ndiri kutsvaga mwana wangu akaenda namai vake, ndiri kutsvaga mukoma vangu, ndiri kutsvaga hama yangu, ndiri kutsvaga nhingi. Tibatei, tibatsirane senyika yeZimbabwe. Right, tobva ipapo nyaya yedu yatiri kufamba nayo mhuri yeZimbabwe, hatina sponsor. Ndo chimwe chinhu chamunoda kuziva. Sponsor hatina. Kana tiri kuti sponsor, nhasi ndafonerwa nemunhu kunzi ndine hama yangu yandiri kutsvaga. Tobva taisa nyaya yedu pamhepo, tobva tanzwa kune hama yacho. Kana kungondokonfirma tinzwa kuti vachimuti waya vari mumasvingo, ini ndiri muHarare. Zvinondiremera pamwe pacho kuisa mari, kana kuti ndinenge ndisina mari zvinogona kundiremera kuisa fuel mumotokari ndodhiraivha kuenda kumasvingo. Ndosvika kumasvingo zvobva zvanzi havasi, zvobva zvanzi uya kuno wari kumvurwi, pane wari kumvurwi. Ndosvika futi muHarare ndoisa futi fuel ndoenda kumvurwi. Ndinozviita asi pane pandinosvika zvinondiremera. Saka ipapo kune havo wanofarira, wanoda, vanonzwa nemwoyo kuti wakwanise kusponza chirongwa chino ichi. Tinokupaiwo mukana makasununguka. Chinongondiremera panyaya iyi, kunyanya panyaya yachipo, imari yetransport penge pakarema. Asi kune wakasununguka zvavo wanoda kusponza chirongwa chino ichi. Mwana ngaazive dzinza rake. Munogona kutibatsira. Foni namba ndo dziri paskirini idzodzo. Uye chimwe chinhu chandiri kukurudzira kwamuri hama dzangu dziri kutsvaga hama dzavo, chakakosha ndechekuti ngationane ma1 on 1, togara pasi tokurukura nyaya iyi, tonzwa nhoroondo. Because mukutaura kwaunoita nhoroondo kuya ndo mukuwana information kwatinoita. Saka vamwe vacho vari kuSouth Africa, vamwe vari kunana UK, vamwe vacho havasi muno. Saka ipapo panhoroondo apa ndo pamwe pacho panogona kutiremera. Pati tiri kuda kushanda nemunhu wese ari kutsvaga hama yake, tiri kuda kushanda nemunhu wese anoti inini ndiri kutsvaga hama yangu. Asi chakakosha kuti tikwanise kunge tichiona munhu uyu. Haisi nyaya yekungoti munongoti inini ndiri kutsvagawo baba wangu wainzi John waigara kuMozambique. Ani muri kuona kuti hapana information yakakwana. Tiri kuda information nhoroondo, manzwira avakaita iwewe. Waripo here vanhu vakuru vasara? Waripo here vana gogo? Waripo here vana sekuru vasara? Vanogona kutipa imwe information yamusingazive imimi. Saka izvozvo ndo zvandauya pano mhuri yeZimbabwe kuti tingoonesane chirongwa chakanaka chinogona kutibatsira kuti mhuri nemhuri dzigone kuwanana. Mwana ngaazive dzinza rake. Kuna mai vari kuziva kuti ndakasiya mwana, zvichida achigara nagogo, zvichida ari kugara nasekuru, zvichida akaenda nababa. Asi hakuna mwana anogara nababa kana asingadi kuziva mai vake. Hakuna mwana anogara namai asingadi kuziva baba vake. Ndozvona. Saka izvozvi macases edu atotanga, tatone macases akawanda. Saka takutotanga kudzifambira nyaya dzacho. Ndinokutendai mhuri yeZimbabwe. Thank you very much. Chirongwa chino ndiri kukumbira kuti chiteerei muchikwaniswa kutipa information kumativi mana enyika kwese kwamuri munyika yeZimbabwe. Nyaya yatinenge tauya nayo pano ngationesanei tichibatsirana. Kucomment section ende munoziva ndakafara zvisingaiti kuti maindipa information chimboendai pakati, chimbomhanyai pakati, chimboendai pakati, chimbomhanyai pakati. Zvairema asi zvakareruka. Saka ngatiitei semakudo. Makudo munoziva kuti anowengana pakudya asi padambudziko anomira. Hakuna mwana wegudo kunyange akabatwa nemusungo kudai anozotofa nekudhonzeranwa. Iri richidhonza, iri richidhonza, iri richidhonza. Saka ndozvinenge ndichikukumbirai pachirongwa chedu mwana
ngazi wedzinza rake. So thank you very much. Ichokwadi mwana anofanira kuziva dzinza rake, akaberekwa kupi, zvakadai izvozvo zvinobatsira. Wanenge wachida kutibata, shandisai phone number dziri pa screen idzodzo 0773 178 338 0773 178 338 kana kuti 0774 145 202 0774 145 202. So thank you very much muri Zimbabwe ne support ya munotipa. Ngatisangane muchirongwa mwana ngazi wedzinza rake Mazvita.